kwedu muChiBuja tauya nhau dzanyasi iro zuva rechigumi nomwe mwedzi uno waChikumi. Nyasi taita kuuya kwedu chaiko, basa rakawanditsa. Basa ramazuva matatu kuti tisvike kuzuva rinogara dare riya rinozoisa vanhu vachapinda musarudzo, nominations court pachirungu. Rekai tione kuti zvinenge zvichitikaita sei. Tiri kutanda tirimo muno nyaya dzakaringana nosarudzo. Bato roCCC ragoreketa iro kutoti izvezvi ranhadzirira manje nokutoti nyasi wangu vari kupedzesa kuisa vanhu vavo munzvimbo yoHarare. Zvazviri kunakidza. Mukatoita kuona kana mavhidhiyo kana mapikicha ayo muno hamatoona kutoti aiwa zvanga zvakaringana. Apa wamwe wanga wasipo wanga wachijiwa nonyaya wanga wari kutofara kutoti aiwa wapindawo tiri kuramba tichindovatsigira hwii kuita zvokukubana kana kudini. Apa muri kuziva kaa kuti bato reZANU-PF ragoburika iro riri kureketa kuti wese wanenge wari kuita zvokuti ndakajiwa saka ndobva ndapinda ndakazvimirira wega, wabva watoita mhandu yonyika kwai mhandu yobato yomusangano, unobva watoona kutoti paribe chisvinu. Rekai tione ipapa kuti vanozvikona chere zvavari kuitazvi kana kuti zvinopera zvakadini. Takaringana nosarudzo pokare nyasi nozuro uno kwabuditsiwa kuti kwai kambaniyo NRZ yagonyorerana pasi nokambaniyo RITES yokuIndia dhiri rine mamiliyoni okuAmerica miliyoni nozviuru mazana mairi 1.2 million kuti wagonhadzira nokuwaunzira zvitima. Tiri kutoziva kaa kutoti chinotendera chinoramba chibenhuka. Wakanoita kuita kuwacha pfungwadzo wodzibenhutsa pokare pfungwa dzibodzizo, nekuti gore ra2018 wagoburika pokare wari kureketazvo mamwe mamiliyoni makutukutu akati wande awanga wari kuringa kuti wachada kuzoita pokare. Unobva watoona kutoti vanoramba vachinoita zvinhu zvibodzizvo nekuti sarudzo dzasvika ka. Rekai tione kwazvinenge zvichiperera. Wanotengesa mumigwagwa guta roBulawayo vari kuhwadziwa fani nomari dzavari kuramba vachibhadharisiwa nevanozvitendisi vakuru varidzo nzvimbo dzovanotengeseradzo. Ipapa vanozikana nokuti mastreet baron pachirungu, kwai vanotobhadharisa mari inoda kusvika kana madhora 20 chaiwo kuAmerica pazuva ribodzi zvokuti vari kutengesawo waakutoita kupfa chaiko nonzara wachisaya kuti woita sei, nokutoti ipapa kuti utengese unonzi ndipe mari iyo kuti zviite zvisvinu pakaita kunyangariwa. Wari kuringa watoti peno guta riri kutaikiwa nomari inoita zviuru 5 pazuva ribodzi nomari iri kundoenda kuneyo wananyamupiniwa. Rekai tione kuti wachaita sei nozvazvo. Zuva ranozuro raihwadza kureketa kuno kumhuri yokwaMujuru nokutoti zvinhu zvakaita somatirakita chiya chikohwa zvese combine harvester pokare zvimwe zvakawanda kwai zvakatengesiwa pai nonyaya ibodziyo kana tichivanyepa kuti imi kuitai tusvinu pamunenge muri muhurumende. Vanobva vatiseka kuti muri kuziva basa tinoita nekuti tinoramba takachengeteka. Ipapa nyaya yezvikwereti zvawaigotora nguva dziya wachitora zvikwereti zvomari yokuAmerica wozoda kubenhutsa mari yomunyika. Zvisenze pazviya wakomana. Chionai kaa zvaakuitika ipapa atengesewa zvinhu zvese zvaaisenzesa kupurazi kwacheko. Heno kuti ipapa achagwedini, tatomirira kuona nokuti kuti abhadhare anenge achida achiti inini ndiri munhu weZANU-PF ndobhadhara mari yezvikwereti. Hezvo zvaaita kumuita kumuvhiringa. Apa akabva aendesiwa kudare rodzimhosva ndo raaita kuti zvitengesiwe. Tikuramba tichindoti kuitai tusvinu. Mau yanga akapinda nozuro kwai mhuri yokwaDhabengwa yakataikiwa nomudzimai waDhumiso Dhabengwa zodhwa. Tinondoti mweya wacheu zorore murugare. Kwai anga ahwaritsa nochirwere chegomarara zvakaita kunyangariwa chaiko. Kambani inochera chicheriwa choplatinum woZimplats kwai papa wabuditsa manje kuti watanda kuseenzesa nzvimbo yawagowaka inoita mari inoita yokuAmerica $130 million pachirungu. Kwai ipapa ndo pavanenge vari kuedzesera kupepeta kuti zviburike zviri nani wagotengese chicheriwa chichaita kuingidzira mari zviri nani. Toramba tichizvitenda. Rekai tione kuti vanosvika papi nokuita kwacho. Mari yomunyika nyasi tiripe kuzonyepiwa kuti iri papi, asi zvanozuro yakapedzera iri pazviuru 6 nomazana manomwe 6,700 padhora ribodzi rokuAmerica.
ndipo munotoona kutoti paita kunyangariwa chaiko izvezvizvi. Heno mabuja rekai tione. Asiwo musika wopanze wari kuramba wachindoreketa kuti aiwa isu kwedu tiri pamusoro penyu, imi munotoda kuti mukwire gomo kuti mutibate. Heno kuti zvicharamba zvichidandocherekana kuti pane zvimwe zvichaitika. Apawo wamunangarwa wagoburika wari kureketa kuti kune zvimwe zviri kuitiwa nomakambani akadai sana Inscom zviri kuita kuti mari yenyika itadze kudipfama zviri nani. Imi kunangidzira umwe kumuno kunyanya wakuru, dai matoziva kutoti wana mutulina naiyo wana panonetsa ndo wari kukonzeresa zvinhu zvese izvi, dai manyarara. Kwai gore ra2020 kwagopfa vanhu vanoita zviuru 10 nochirwere chogomarara. Wakomana munyika medu makaita kunyangariwa. Apa michina inoringa kuti munhu anacho chere kana kuti aribe zvimwe zvakasiyana siyana paribe. Ndipo munotoona kutoti pakaita kunyangariwa. Zvese nomuchini yaindisina hopo iro ndagoboya ndogodini zvese paribe kana chibodzi chiri kusenza ipapa apa. Heno mabuya angu rekai tigoramba takaringira kuti penyu sarudzo dzichaita kuti zvinhu zviite zviri nani. Tahwadziwa tikanyara tikasaya pokuringa nozvaburitsika kuti kwai kuno mumwe anonzi Peter Dube akasiya agbarasha vanhu pano muZimbabwe mwedu muno kugweru mugore ra2021 akabva atiza kuenda kunyikayo yeSwatini zvikadidi ari ikweyo bva achinja mazita bva aita sei bva atopuwa pasipoti yeikweyo bva aenda kuIreland. Pokare kuIreland ko bva atanga usikinyatukono pokare zvakaoma kuita kuba kudidi twese tokusikinyatukono ndo twaingoita bva azobatiwa manje nomapurisa. Apa mapurisa muZimbabwe anga aramba ari kundoti munhu uyuyu bva zvasvika izvezvi abatiwa manje watomirira kuti abenhutsiwe kuZimbabwe no. Heno kuti achatanga asungiwa ikweyo opinziwa mujere ikweyo chere kana kuti zvichaita sei, ticharamba takaringa kuti wanenge wachiikona sei nyaya yacho. Tikaringa dzomutambo kune anonzi Floyd Mayweather uya anoita zvokukubana mutambo wokunyirana uya kwai agonza achauya mwedzi uri kuuya zuva re13 nogumi noina mwedzi wakakunguru. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei. Kwai ari kuidanidza kuti Motherland Tour paribe agoziva kuti ari kuuya koitei kana kuti zvinenge zviri kudini, tiribe kunyepiwa kana kuti mbani agomudanidza muno muZimbabwe paribe ari kuziva pari zvino. Tichange tiri kunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Mitambo yokuti vanhu zvikwata zvinenge zvahwina zviri zviende kumutambo yopasi rese ICC World Cup qualifiers kwai zvapariwa zviri pamutemo naiwo wamunangarwa nairo gurukota rozvomutambo Kitsi Coventry. Rekai tione ipapa kuti zvichaita sei, zvichapera nopapi. Asi tiri kurwadziwa kutoti iye Kitsi akubudikira ipapa nokutoti rekai tinyarare tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Nozuro Ramaphosa wagoita kunyadzisiwa idi kunyika yePoland kwawakasvika wachinzi kwai wanga waribe mapepa anokodzera kuti wapinde. Pokare vanhu wavo wanga waperekedza kwai wanga wano pfuti nezvimwe zvakawanda saka zvakarambidziwa kupinda. Njodo unobva watoona kuti chikarabha chokuPoland chisvinu. Heno mabiya angu kuti zvichaita sei. Apa wari kukangamwaka kuti iyo Russia Poland yo inoukama hwakasimba noUkraine. Heno kuti zvinenge zvidi. Rekai tione ipapa panyasi wagotonzi kwai chikwatacho chese chowatungamirira nyika dzomuAfrica wari kuenda kuSt Petersburg. Ukraine yabva yaita kuvhiringika nokuti kwai ipapa yakatoreketa kuti aiwa tiri kuda kuita katomboka nyaya ino Russia, tikuda kuti tirambe tichiita chigwagwagwa chacho kusvikira zvanaka. Wosaya kuti warumewa wakaenderei. Kana zviri kweduno muSudani mutatiraona bawachita baura kadandi, kana muri muDRC mutatita zviona Eswatini tatita zviona Mozambique tatita zviona Tigray tatita zviona Libya. Imi peduno kuri kupfuta asi iwo vanonga wakaita kudipfama zvavo wakanyarara kutoringa kusaiti kuitawo bauro kuenda kuti waedze kunadzirisa. Rekai ndo zvawanga wachitsvaka izvozvo. Ticharamba takaringa hedu kwainoperera. Tafara chaizvo kwaburika masoko kuti nyika yeZimbabwe, Zambia, Malawi noBotswana kwaidzabisa mari dzinobhadharwa nevanhu kana vari kutenderera munyika dzini achibva kuZimbabwe achienda kuBotswana kwai anondosenzesa dandemutande rachepo kare iyo
foni yache kubhadharisiwa imwe mari inonzi pachirungu roaming charges. Tikuramba tichizvitenda izvi, dai zvaramba zvitoenderera mberi zvikange zvakadando wakadando futi nokumapasipotiko, aiwa zvinoita zvakanaka. Tinoramba takaringira hedu. Vanhu vanopfuura 100 vakapfa muchikepe chakapidiguka kuHwezinoyi kuNigeria. Zvakaita kunyangarirwa wakomana uko. Ndo madzonzoni chaiwo aya. Tikundoti mweya wakapfayo dai yaramba yakazorora murugare. Zvireke kugobenuka pokare izvozvi nokuti zvinoita bazvisvinu. Uganda izvezvi watotanda kupfanyidziwa noAmerica nokuramba kwawo kuita zvoongochanizvo nokutoti ipapa kwaiwanhu kuUgandawo wakuru wehurumende wari kuda kuenda kuAmerica wakutanda wabvunziwa kuti munoda kuitei nokudidi, wamwe worambirwa kuenda nokudii. Zvekwedu chaizvo rekaitione rekaitione kuti vanozviita sei izvozvi. Ticharamba hedu takandoringa. Kwai bazi ropasi rese roUnited Nations izvezvi iri kutsigirana nokuti kuitiwe sarudzo yokubvunza vanhu kuti vari kuda chere bumbiro idzva romutemo kunyika yoMali, referendum pachirungu. Toramba tichizvitenda izvi, dai zvatoitika idi zvaita zviri nani peno vanhuwo ndokuti waite kupfumvura. Tinoramba takaringira kuti masoja abenhuke iko kumabharaki kwawo. Kureketa kuno South Africa iri kutamba nechikwata choMorocco. Tindoshuvira kuti WeNhau zviitewo zviri nani nekuti ana Morocco vanozonyanya chikarabha kana tiri isu tiri kutambira ikweyo. Kaitigoringa kwazvinoperera. Tiri ipapo mabuja ako sondo lino. Ndini wenyu muHarare WeNhau.